DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara zvako uri mugari wepanapa ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje inyaya yandagara ndichitaura pa Point 5 Creative Studios panapa kuti those who support Zanu PF, I don't know what's really wrong with their brains. Pfungwa dzavo handizivi kuti dzinombonyatsoshanda sei. Ivo vanhu vanogara vachiti pamberi neZanu PF idi 2030 achange aripo. Ndogara ndichizvitaura kuti Zanu PF haikude. Zanu PF haina basa newe. Munoya panapa muchindituka, moya panapa muchindishora. Ndikati dai Zanu PF yaikuda right now ungadai uchienda kubasa. Vakavhura mafactories muchienda kubasa. Dai Zanu PF yaikuda right now ungadai uchirapwa mahara kana kurapwa neprice iri nani. Mishonga irimo muzvipatara. Dai Zanu PF yaikuda ungadai wakagara mumba mune magetsi as we speak. Dai Zanu PF yanga ine basa newe ungadai uchita sei uchirarama life, a decent life. We are not saying we really need big cars. We just need a decent life, average life yekuti unomuka wobika mazai wongodai zvine kudai zvoenda kubasa kupera kwemwedzi uchitambirawo kamari kakanaka. But avana basa newe vanhu veZanu PF ava. Tikazvitaura zvazvanzi vane shanje vari kurwadziwa nekuti havana kupiwa mota, varakashi, vazodai nekudai. Panapa ndoda kuti ndikuratidzei video. Pandaona video iri ndaseka, but ndazoti dzokoro dzakatuka 3 ndatanga kurwadziwa. Ndatanga kudzamisa pfungwa kuti nyika yedu tichazosvinura rini, tichapepuka rini, so that we can see zviri kunyatsoitika zviri paground. Asi da kutaura mashoko akawandisa, kuti ndiplay the video. After playing the video tozokurukura, but let's read the post first iyo. Zvikanzi apedza hake kupa speech achiti 2030 achange aripo. Apedza hake kupa speech achiti 2030 ndichipo. Okwira luxurious helicopter back to his mansion. Okusiyai muchimamisirana mirinda ye 50 cents. 50 cents. Zanu PF. Zanu is for brain damaged. Hanzo kana uchisapota musangano weZanu PF. Pfungwa dzako dzakaora. Pfungwa dzako dzakakanganisika. Pfungwa dzako hadzitore mushe kana uchisapota musangano weZanu PF. I know vanhu vanobvumirwa kusapota mapato avanoda nenguva dzavanoda vachirova murovero wavo. It's allowed, zvinobvumirwa. But pane pamwe pekuti unozofanira kuzozvifunga kuti for the past 45 years
Zanu-PF has been ruling the country, has been ruling Zimbabwe. Chabuda chaicho chekuti munhu ari kwabushu, ari kwaKitsia Tota uko, kwachemberedza Gumhana, kuti anoti ndinotenda musangano weZanu-PF, chii unochishaya kana one zvacho. Unochishaya kana one zvacho. Panapa ndada kuti ndikuratidzei the video. Mozvionerawo chi? Mozvionera mega. Vari kurwisa madrink. Taritaoni. Ayo. Vanhu vezano. Hey. Hey iwe. Unotsika nebhazi koko imi. Truck yapera. Vari kurwisa madrink. Taritaoni. Ayo. Vanhu vezano. Hey. Hey iwe. Unotsika nebhazi koko imi. Truck yapera. Ndo here upenyu hwacho watiri kufanirwa kuti tirarame sevana veZimbabwe? Ndizvozvo here? Ndo murovero wacho here uri kufanirwa kunge uchiitika munyika yeZimbabwe? Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvakaoma. Zvikanzi vachasvinura chete, I don't know kuti vachasvinura rini oro zvichaita sei. Hanzi vanomboka vasvinure musi mumwe chete here, handizive koko. Zvikanzi an example of Zimbabweans, not vanhu veZanu. Pakashata. Zimbabwe is cursed. Hanzi Zimbabwe inyika yakatukwa. Vanhu varongoseka. Zvinhu zvinorwadza. At first ini ndatombosekawo, but ndatozozviona kuti kwatiri kuenda uko zvakangooma. Vese vakuru kurwira mirinda iyo, they cannot afford it. 50 cents vanenge vasina. 50 cents panenge pakaipa. Ndo upenyu hwatiri kurarama muZimbabwe. Ndo zviri kuitika. This is the reality yatinenge tichikuratidzai panapa. Whether you like it or not, ndo zviripo paground. Zanu-PF ingori obsessed nekuramba vachitonga chete. But development yekutiwo vanhu vabudirire, vanhu vaende kumberi, havana kana basa nazvo. Hapana kana pawakambonzwa kunzi hurumende yazovaka industrial, mainvesta anenge achingonzi auya akasaina dhiri, auya akasaina dhiri. Kochiita yakatione kuti mafactories acho ari kuvakwa ndeapi, mainvestors acho chabuda ndechipi? Hapana. It's all lies. If you remember well, first 100 days Mnangagwa havana kugara muoffice. He was just flying all over. Shinzi asaina a mega deal, asaina a mega deal, asaina a mega deal. 7 years down the line, hatina kana mega deal one rataona rati benefita. Besides kungoba kwavari kuita upfumi hwenyika. Vana veZimbabwe, handiziva hangu kuti muchasvinura rini oro muchazoona rini kuti nzira yamuri kufamba nayo, nzira yamuri kutisapota iyi haina maturo. Ndo nyaya yanga nangoya nayo zvamanje manje. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.